ngekubotaurawo ngeisusu vana vezimbabwe hunde kude nguva yekuti vanhu tinotaura ngedzimwe nyika nezvinoitika mudzimwe nyika yatingataura ngesouth africa, tingataura ngeamerica, tingataura ngeeurope, tingataura ngeasia. Asi chose kuti botaura wakanguva nekutaura neisusuwo vana vemuzimbabwe. Vana vezimbabwe tinose kuti ziye munhu oga oga pachezvake. Munhu kanga uri wega iwewe une karo keunako kari mukati mwako iwewe pachezvako, karo aka kanoita kuti dzimwe nguva uite zvinhu zvisina kunaka, zviro zvinoputsa, zviro zvinoputse iwewe, zviro zvinoputse mhuri yako kana zviro zvinoputse nyika yako. Saka karo ikoka ndoke ndinoti buka. Muzimbabwe kabuka kanetsa, kabuka kekurambana, kabuka kari kugara mukati mwana mai, mukati mwana baba, mukati mwakomana nemukati mwasikana, asi kunyanya mukati mwana mai nemukati mwana baba. Saka kabukaka kanetse nyika yedu. Saka tiri kuti tiri pano ndichimuimbira ndine marimba angu, ndichiti inini kwemuri mose mose. Kana wamajarakadza mugairo iro mugairo, kana wamajarakadza mugairo iro mugairo, rinoita kuti zvinhu zvakanaka zvinge zvenhando babayo, rinoita kuti zvinhu zvakanaka zvinge zvenhando. Saka neuyo mukadzi weunaye wemuite wenhando, neuyo murume weunaye wemuita mambara babayo. Saka neavo vana veunavo voite nherera babayo. Neiyo umba yeunayo yoite matongo. When we come up to you guys, you people who really do not understand what I'm talking about, all I'm talking about here, I'm talking about some little thing, something that is deep inside you, and every individual has got it. Something that is inside you that makes you be self-destructive. And we are saying, watch for that in life. Watch for that. Because that's what we call a bad animal within you. You've got to watch for it. Yeah. Sakane abo banabe unabo, oite nere amai echizwa. Sakane